and brick molding, pane permits and pane small scale nema large scale. Small scale last year yanga ingori pa $50, this year zvakare iri pachi $50. That is Manyika. Kozva musina munhu wani. Ko aenda kupi? Ko aenda kupi Manyika? Mashura nei. Zvari mashura. Aenda kupi? Aenda kupi? Ndimboedza namba dzake tuni. Nei Mwari wei. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. Not reachable. Nei Mwari. Isvo, aenda kupi? Not reachable. Tombatira papi? Tombatira papi manje? Totangira papi? Kuti akazofa. Chi? Hey. Pakaipa. Mawani cheo. Wamuka zvakanaka ere mwana wamai? Ndamuka bwino ngoma mene nasi wamuka. Ndamuka zvakanaka ende wagona nhasi wandisopande so kuti kukuratidza kuti kutonhorera. Andidi. Guru wako kumba uko vanga vasingatomboniona ndibude panze. Vaida kuti ndigare ndakangovharirwa chete mumba minoti vaida kuti ndite sei. Vangaitedzera kazvakatora nasabu kuti mugare mumba basi zvofunga zvanika utsinye mukati. Zvatooneka utsinye. Saka ndakanzwa nezuro kuchichedzerwa musangano. Mino wakaendawo nezuro? Nezuro ndakaenda kumusangano. Kwainzi kudiko kumusangano? Wanga uri musangano webudget. Mune wekanzuro ndoita musangano webudget. Alright. Ayo. Asi manje vanhu acho vanotoramba kuti tazvite vanhu vanoti tiita mamhino vanongopikisa. Vanhu munomawanzwisise vanhu munomo. Nyaya iri pabudget paipai mwana wamai vangu haisimbori nyaya yakaoma asi nino futi ndaitopikisa futi toti zvazvipiko zvebudget futi zvakuti tauri kuti asatambozvinzwawo. Ndifonere masibaba Kizito. Halo. Ko zviri sei? Kwakanaka ere? Munabva kuno kumai manje? Unakumira musho. Ndasvika Manyika hako. Ndaenda notasa ndimuona kuti ari sei. Wasvika munasiko. Angori machira chete. Kwaenda ku. Omboedzere kubata bamnini wake. Ndoda kutomboedza kubata kuti ndinzwe kuti zviri sei. Minoti manje vanotidaira. Saka patongo aenda kupi? Ameno handisi kuziva hapana kana zvikuratidza hapana kana zano. Ndozvandaitaura kapaya kuti ngatimbomira kusvika waudza vabereki vake. Ndakana pekutangira ndosaka ndati ndikuudzoka mumwe wangu. Saka unondifonera kana wabata. Alright. Ndimboisa makudaro. It's okay, unondibata. Alright. Pakaipa. Hako. Kutaenda kupi? Pakaipa because kuona abuda mjeni apo nyaya ingasingazikane nevanhu. Patrick apa. Patrick. Aiupu haana kubuda achienda kure ipapo. Unoona ngabuda wachaga waona anongabatsirwa nani. Because pashata. Arikidza timboona. For example, pakatonzweni small scale kanya dina yacho yoyo hanzi $50. Vatosimuka mamai vachitopopora choti manje isusu vana vedu havana kumabasa kwavanotomboenda. Saka $50 yacho yowana kupi? But $50 imari yakanaka yakataurwa apa. Haisi mari yekuti inorwadza. $50 for example ukatikakanya zvidina 1000 $50 tinokwana kuita zvese izvozvo. Saka zvisingafaniri kunge zvichiita
zvichipuka navanhu pamusangano. Vanhu vanofanira kutonzwisisa kuitira kuti togadzirawo kumunda kuye kwana sekuru kwatakapiwa kuya, tokanyisawo zvidhina kukuya tichitawo zvatee tichiita kuye. Manje tinganogadzira munda seko naingoma makabatirira pabhara unesona. Mai chingori chishuwo chemoyo kuti dai zvangu zvaita zvakanaka. I think kuti patichaendawo kumeeting uku patichashedzwa kumusangano uku kwachief pawachauya. I think kuti ndichanokumbira regero bhara rinobva mumaoko. Asi ndo chishuwo changu chemoyo chekuti dai zvangu zvafamba zvakanaka. Taita sekudaro tabatana senharaunda toita chinhu chimwe chete tinogona kusimudzirawo nharaunda yedu. Ipapa minyedu mko. Wanga usingafaniri kuita nharo. Vanoitopikisa kuti hazviiti. Vanoti kunzwisisa manje tinofanira kutanga tanzwisisa kuti nyaya iri kuenda kupi iri kubva kupi. Asi handina kuona pane chakaipa. The number you are trying to call is currently not reachable. Uyaba mnini futa isikubatika futa isikuite. Hey. Tutangira papi ndozviudzani. Potsama zvekare. The number you are trying to call is currently not reachable. Haisikuita futi zvungoita manyika ndozvikuita yaba mnini. Hey. Tutangira papi manje. Aya ndo anonzi Mawan. Mawan cheo. Mawan. Aya ndo anonzi Mawan. Tubva ndatoshaya munhu nebhara racho zvese. Dai pamwe afa ndaionawo bhara riripo. Aya ndo anonzi Mawan manje. To anonzi Mawan. Apo namba dzacho dzokuramba. Toita sei. Tozviudzani. Mawan aya atanga. Pakaipa. Apa kapa regai mbonona abhija. Sezvo ari kuziva kuti murume wangu akanamira. Regai ndimbononzwa. Zvino ndosvika ndichizvitanga ndichiti kudii. Regai ndimbozama. Mai mwana ndakazoenda kunogadzira road kuya kwe. Kupi? Kwatanzi tigadzire road ku primary yekuchikoro. Takaigadzira kana mabenzi chaiya akutosvika kuchikoro. Hai yakabuda. Yanaka. Mushengeneno chai. Buda zvirikubuda zviya. Beta. Ameno kuti vachatinyora here kumusangano kwawo ikoko vaiti tiningirire. Tinotonyorwa. Kumusangano ndototinyora. Ini mangwana ndotonoona secretary. Ndamufana tonovaona ndonotarisa kuti zita rangu rakanyorwa here ipapo. Totonyorwa. Neaction dzako mukadzi wangu ndoziva kuti tinowina chete. Aiwa totowina tinonyorwa. Ndotoenda ikoko. Ndakazototi ndichibva ikoko kana ndakapfuura nepaprimary apa pane musangano wanga uripo. Musangano wei? Kanzuru webudget. Budget? Budget yei? Ikuzama kuda kubira mari. Aiwa isinyaya yekubirwa mari mukadzi wangu kana pachitaurwa zvebudget. Budget yacho sakanzi ndeyei? Inyaya dzekuti vanenge vaida kunzwa mari dzemafainzi, dzekubhadhara mutero, kudini. Vanhu tichifanira kuti tichionesana kuti mari idzi dzinoda kuti dzibhadharwe sei, gore rinouya kuti dzokwira here kana kuti dzodzika kana dzoramba dziri padziri ipapo. Ndiyo nyaya dzainyanya kutaurwa kumusangano. Zvino vanhu vemuvillage umu havana kana kuda kumbotaurawo kuti mari dzodzika here kana kuti dzokwira. Ndo budget yacho. Ina ndakana kutozviziva ini. Tatofunga kuti vada kutouya kuzotibira mari vachitirambidza kukanya zvidhina, kupwanya matombo kwatinoita uko. Aiwa, hazvirambidzwi izvi zvaingonzi zvinoda kuteererwa, zvinoda matsamba kuti ukwanise kuita izvozvo. Saka kana usina matsamba ukwanise kuita izvozvo izvi. Zvazvanaka. Tichatoenda kunobhadhara matsamba yacho ayo kuti tiwane kuita matombo yedu aya nekukanya zvidhina. Aiwa, izvozvo havarambidzi zvavo kuti mukangoteerera chete mukazviita kuti zvifambe sekuronga. Unoita zvebasa renyu zvichitofamba. Zvazvanaka. Bagiwa ma-problems. Asi inyaya yekutaura ma-figures emari. Vaifanira kutaura vanhu votaura munharaunda kuti mari kana vachiikwanisa kana vasiri kukwanisa vaitaura nekanzuru kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Se-community tobatsirana toita chinhu chimwe chete. Tobatsirana pamwe chete.
Anoka kuigreka hitaka apa kutodonha pasi. Ingawagona. Muraundi. Ingawagona. Kanenge kakatonumecha. Ayo kakatokufita ai. Kakandimecha nehe. Kantori kapu ndikumwise mvura. Alright, iripo mwana wamai. Kupamba. Mumbosiwo zvekufamba mumboswera neni. Woti Unoswera nemuwake. Eoi svikai. Makadii kwaBhiridha? Tiripo munofara here mai? Makadii mai Bhiridha? Tiripo makadii kwasikana? Tinani zvedu. Zvamune makatonaona sei? Zvina kutomira mushe waBhiridha. Ndatorara ndakamira negumbo rimwe. Vamanyika ava kokumba uko. Nyaya dzamanyika ndikanzi handifana kutombodzina. Kwava kwavaita sei? Ameno. Tochongosvika tsvaga munhu ako. Izvo. Ko bhara Hakuna ndatarisa pasi pembedha paiko ndikati achiko. Hapana, pana munhu pamba. Saka vaitwa nei vaenda kupi? Ndazvishaya ini. Ndazvishaya. Yavo ndainzwa yazara mastreet room. Pane vakadzi vaviri so. Vakadzi vava muchavaona zvenyu. Novari kufamba vachitaura nyaya iyoyo. Ini pavakauya kwandiri ndikati handitomboda kudzinzwa nyaya idzodzo. Ezvo. Zvinoini zvekutaura kwavo zvokunamira pabhara hazvina zvinondibatsira nekumanyika ava kokumba. Ndangoti ndikudzei kuitira mangwana muchanzwa kuti ndini sezvo ndakatanga kuziva nyaya izvi. Ndozvandakuudzira kuitira padare. Handidi zita rangu kuti ripinde mudare. Ndofunga makandinzwa kare ndakadziramba nyaya idzi kudhara. Inga zvakaoma. Zvino vanhu vanongoramba vachitaura zvokunamira kwavo pabhara zvinondipe chiini chivashaya kumba uko. Handidai vataura zvokuti takaona vachidai ndazoti vari kupi. Pamwe vakafa nebhara ravo pamwe vari kupa handizivi. Mambotsvaga-tsvaga here mumasango nemuhama nepai? Ndatsvaga ini ndavashaya ini. Zvino baba vandakavarambidza nyaya idzodzo kare. Tangotoa pamwe vagona kunge vakangonzwa kana kuti vakasanganidzanawo nazvo. Aiwa havana kusvika. Ndakavarambidza handifunge kana vakasanganidzana nazvo. Dai zviri izvo zvavakandiudza. Nga zvakaoma. Alright, segai ndimbonotsvagawo kuti pamwe ndingasanganawo naari kuziva sezvo vanhu vachimbotaura kunzoti vataura toenda nekupa manyika vonditaura zvokunamira kwavo kwebhara zvichandipei izvozvo. Alright, maita basa. Muchinyanya. Ndatoti vainge makuhwe. Zvino handii vari kungofada ikoko ndizvozvo. Unokaura chete. Asi ndakatodanana nababa kawa. Kuti vari kuchengetwa. Vanenge vari kuchengetwa. Ameno. Ichavaomera vega. Ndipanda kungotya pamakuhwe ende nyaya dzevandirudzii. But vasikana vaenda kutonovaudza chete. Handotonodzitaura. Ndichinovaudza ndichivapisira. Havandizive vanhu. Ende makuhwa ndotoada ende ndichatoaita asi nyaya iyi ichasungirana vakawanda. Ndichingoramba murambiro ndoita iwowo. Zvakaoma mufungeni. Zvino handimbofa ndakavaudza kuti murume wari kupi. Akatotorwa nabamunini vakatouya kuno vakataura. Vakati vari uko. Zvino ngavafambe kusvika zvanaka. Izvezvo ndichipedza kabasa kangu ndokuenda kuvasikana vai kunoita mangu makuhwa. Ndokunozvitaura. Vakavatsindidza vakasataura chete. Amen. Totoswera tichizvinyangadza nestress dzenyaya dzevamwe vanhu. Ndimborinei nazvo kwenini. Amen. Gore rino pachanakidza. Saka ndipedza kabasa kangu zvangu ini ndiende nodongorera baba kumbo. Kunamira sei? Vanhu vari kungoti kunyepa mungomona kunamira pabhara ndio pamaraini pangu. Ndakatomuona. Hatoriko izvezvo. Asi nyaya yekunyepa inyaya yechokwadi. Ndakatomuona live. Wamona live? Live. Ndakatomuona. Wana ukufana ifilimu kai drama. Filimu? Ilive. Nditoti emskirenyu munoona. Mutoudza ivava vacho vari kufunga kuti kunyeba. Zviriko, zvitoriko. Kumere. Andite. Ndatongwara. Tesapa taibhobaka. Taifunga kuti ndikubati chitamba. Ichokwadi. Ichokwadi. Gore rino muchanakirwa, muchaoderera. Apakaitwa. Namahwani. Don't forget to subscribe and like. Muzvionere mega. Iyi nyaya ndeyechokwadi. Muchanakidzwa gore rino nembavha idzi.